Chibhodhoro ziso. Ini ndinoitwa John Muyambo. Asi vazhinji vanondiziva nezita rekuzi Chibhodhoro. Chibhodhoro izita rakatangira kwaMukaduta Sapirima Dzikatire ndaimboshanda naye ndineti. Saka ndiri chizvarwa chekwaMutare kuChipinge. Ndakaberekerwa 1950. Ndakadzidza pachikoro chinonzi Ndangariro Primary School. Ndakaita standard 6 yangu. Ndikazobvapo ndikazoenda kumasvingo. Ndiko ndakatanga kuridza madrums. Zvemadrums handambozvidzidzira, ndaingodzidza nekuona. Ndataiona mabhendi aridzawo kwaMutare ikoko kuchina. Ndawanza kuda mufana mumwe aizi Shasha aigona sitereka madhiramu endienda ikoko. Ndaiwanza kutarisa achiridza ndisitaisa maposters avo. Saka ndazobva kwaMutare ndokundakadedzwa kumasvingo. Zvikazi pane kamufana kari kwaMutare kanoridza ngoma. Ndairidza ngoma, ndakatanga kuridza ngoma dzeZioni ndichiri kuChipinge. Ndokuzonge ndakuridza kwaMutare ndichiridza ngoma dzemichato madhanzi aya. Zvekuti kare kwanga kusati kwane mabhendi akawanda kana madisco, vanhu vairidza makwaya. Ndaenda kumasvingo ndabva kwaMutare kasi munhu aridza ngoma ndakangotanga nekutoridza madrums. Ndangodedzwa kumasvingo kune bhendi yaizi Mandos. The Mandos angati bhendi yaMundondo. Ndingati 1968 papo ndipo ndakatanga kuridza bhendi iyoyo yakwaMundondo iyoyo. Ndiana Chipo Mundondo. Chipo ndiairidza bass na Farai vangori matwins 69. Ndobva yako Harare kuyako. Asi kuHarare handina ndaiziva vakawanda. Asi ndakangoenda ndichingoti hapana jetro Shasha ndinoziva anoridza neGreat Sounds. Great Sounds yakaridza anopenga ane waya kana kuti yakaridza ana Koni mudiwa wangu. Saka tasvika muya muHarare ndakade kutsvagani jetro Shasha uya. Zvikazi anoridza kunonzi kuVhito kuHarare kuMbare. Ndobva ndasvika panzvimbo yaairidzira paizi paVhito kuti ndipindewo paya. Zvikazi hatidi vana vadiki nenyaya yekufupika kai. Saka mapurisa andirambidza paya anga ari masikati. Saka bhendi yanga yamira kuridza isiri kuridza pamusaka pekuti jetro yairidza madrums anga asisipo, anga abvapo. Neumwe ainzi Manu anga ajoina yamwe bhendi yairidza kuFeti. Saka drama ndiyanga ashota paya. Hamene mumakandiziva zvikazi kamufana kamuri kunambidza kupindapo kanoridza madrums. Zvikazi nai unoridza madrums, ndikati zvikazi mukati umu jetro Shasha haana kuuya. Saka pinda unotaura naDominic Mandizha arimo mukati umu. Ndobva ndapinda muya naDominic. Mufana anogona madrums, ndikati ndabva ndabata masticks. Ndabva ndakutovatanga kuridza paya. Ndakutoridza paya. Vana kutondikandira mari ichitokanda. Ndotapedza paya masikati. Zvikazi munomboenda kumunozorora, mozodzoka futi kuma6 muzoridza kutanga manheru kusvika kumalate. Ndikati ndozvigona izvi. Zvikazi watopinda basa. Ndokupinda basa kwandakaita ikoko mubhendi The Great Sounds. Dominic Mandizha anga aneimba kuHighfield kuUsaka. Ndikandogarawo nemamwe mamusicians ikoko. Ndikazopedzisira ndakutogara newo. Pana aizi Jonas Story akamboridza rekodhi yamunoziva inonzi Sabhuku. Ndaigara tese ikoko. Umwe airidza bass
ainzi Yuta akazoshaya futi angakuridza namajaivhana. Tobva ipapo ndakashanda neGreat Sounds kwenguva yakaita rebei kusvika 60 ngati 78 ikoko ndope ndakazoridza ndakajoinana namukadota time iyoyo ndakasangana naye kwaMutanga, yaizi Mutanga Night Club, angati kwaMachipisa. Iye aifanira kutamba flipper. Ndakuridza nana mukadota time iyoyo ndope takazoonana futi nemusikana ainzi Katarina kwaMutare. Katarina airidza paimwe hotela iri mutown kwaMutare. Ndobva ndadini ndavasikana vakawanda vaiuya kwamukadota ndindaiwanza kuvaona mumajukebox vachitamba. Saka ndaitaura navo vasikana vaya kuti unodai kujoinawo kwedu indozi Chibhodhoro ndanoridza namukadota. Saka Katarina ndakamuona ndikataura naye ndikati ukazouya kuHarare unosvikira unopaziya paCJ Hall, ukangosvika ipapo unotiona tichipractice ipapo. Ndobva auyawo ndobva tatotaura naye ndobva abvuma kubva adini atsvakirwawo imba yake yaanorojawo akuzvirojerawo. Ndo vasikana vese vaingopinda vakawanda vachitaiwaona imomo vachitambawo mumajukebox muyamuya mumabhawa tangovaona totaura navo. Wana Machipisa achiripo mupenyu yake iye zvinezvi aizi musikana aizi Machipisa, vazhinji vanomuziva vaiona patelevision kuti tichiita naye masketches etaiita nemadhirama aya. Nemumwe musikana futi anonzi Wini anogara kuMbare, ndakamuona achiri mupenyu, asi vazhinji vacho vazhinji vakashaya. Nevakomana veshe tairidza navo. Ndikambudidza futi naTobias Aliketa akazopedzisira ane bhendi yake inonzi Shas band. Takambudidza naye kwaMukadota, yanga yakuzi The Brave Son. Saka tiri kwaMukadota kudaro takazoti 84 tichibva ndasiya kwaMukadota. Takasiya takati one day tikasiya titori group rese. Tabuda kudaro kwakazosarawo kwakapinda naTobias Aliketa, ndopa yanga yakuzi Brave Son. Isusu tanga tiri group yaMukadota yanga iri Ocean City Band. Ndiyo Ocean City yakamakazuva yanga yakuridza futi na James Chimombe. Saka paya tabuda neOcean City Band takawana contract kuBulawayo tichiridza imomo tiri Ocean City Band. Kwakabva kwauya Oliver Mtikidzi akauya neshambo namanager wake aizi Jacksadza, ndiye anga ari manager wake. Uya vaakaimba uya kuti Jeriwo ndiye anga ari manager watuku. Wazona kuti zvaunoona usahwira unokunda ukama. Ndiye manager waimba akashayika Delete Jacksadza. Vakabva uya kwatiri vakati ndakabhuka studio kuSouth Africa. Taenda kuSouth Africa paya takanorekodha natuku, tikarekodha album yazi Please Ndapota. Pane imwe song inoti ndini ndakakubereka kufamba nemotokari kutsika ivhu reZimbabwe zvakabva kuneni mwanangu kani wekubereka. Ndiyo payakabva pane album iyoyo. Neimwe yacho inoti I was born in the ghetto. Takaita futi natuku ikoko. Ndobva tapedza kubva takushanda natuku 84. Ndope takazosiyana futi tadini takushandawo tega tiri Ocean City Band. Asi
ini ndakazongobuda zvangu imomo Motion City Band ndabva ndatorwa nevakomana veDream Sons of Africa vaibva kuDRC 1988 ndobva taenda kuUK tikatanga kugara kuUK kuBrighton ndobva kuBrighton ndikuzogara kuTottenham kuLondon tichifambawo dzimwe nzvimbo dzakaita sana kuHolland Amsterdam Europe yese takatova zvinhu up to Germany kwese kutakafamba. Saka ndiri ikoko ndokwendatumira vadzimai vangu mari kuno kuti handakanga ndasiya ndaona nzvimbo yekuvaka kubudiriro. Ndakaiona stand yangu 1988 ikoko. Saka ndaifonerana nadzimai vangu vachinditi taapaka stage yakati ndichatumira mari. Mazona ndazobva ikoko ndakazobva kuUK ndichiuya kumba. Zvino kuZimbabwe ndakasvika imba yatodini, imba yatopera. Saka ndokwandiri kugara namanje ndine vana vangu vatanhatu 6 vekutanga anonzi Keith ari South Africa, koya Tatenda, koya Catherine, koya Nigel, koya Olini, koya Nyasha. Musikana kuti kupedzisira vasikana vatatu vakomana vatatu ndio vana vandinawo. Saka iye zvinezvi imba yangu ndinogara wane handisina vana vane wendinawo pamba because iye zvinhu zvindakushanda anozitangwa kwasando ndio vandinaye. Tangu wakasando akabva ndakamutsanangura ndine dambudziko rangu rekuti ndinoda kuti vana vangu vaende kuchikoro. Takasainirana natanga kwasando ndikazi ndinoda kuti vana vako vadzidze. Saka ndinodai tikashaya mashows kana tikamboita tikaita but vana vangu ndovabhadharira school. Saka akandibatsira vana vangu vese akati ndokubhadharira school kusvika vaanonga akwanisa. Saka ndinomutenda tanga ndiye ndinaye nanhasi. Ndane almost 11 years ndatanga kwasama ndandinaye. Vazukuru vangu vandinawo iye zvinezvi ndine vazukuru 11. Vari muno Harare muno 9. Koya first born yangu South Africa yakarora ikoko ane vana 2 kuita 11 pamwe chete. Ndinotenda Mwari ende kufurazi inini ndinonamata Mwari. Inini ndinorima ndine munda kuchiwesho handina purazi zvangu ndine stand yendakawanawo yendakapiwawo handautengeserwa ba ndakangopiwawo musha ndakakumbirawo kune hama dzisabhuku ndikati ndinokumbirawo pekugara. Ndikazi tinokupa pekugara. Saka ndio pandinorima. Iyo zvinezvi ndakakwanisa kutengawo Nissan hardboard. Ndine motikari yangu inozi Nissan hardboard iri pick up yokuitira kutakura chibage, beans, potatoes, bambaira ndozvatinorima ikoko. Izvozvi mudzimai wangu atori kumusha so ndokwaari ndopota ndichitakura zvinhu ndichienda up and down ndichienda ndichitengesa muno muHarare. Kubvira pakatanga COVID iye zvino takangodini hatisi kuridza. Takuda kuzotangawo kuridza but hatisati tatanga kuridza iye zvinezvi ndokwandiri kutorarama napo pamunda pangu ipapo. Ndinokurudzira kunyanya vaimbi vari kutangawo zvebasa remusic. Harisi nyore, ibasa rakati omei pakutanga. Saka ndinokurudzira kuti vana vazhinji vachitanga zvemusic ngavatange kuita chikoro first. Chikoro pamberi. Wapedza kana kuti form 6 yako wofunga kakosi kako kungokwanisa kuita. Kuitira kuti kana wechinga bakuridza mabhendi dzimwe dzenguva zvinombobondera pamwe munomboshaya mari, asi kana wechingone basa rake kunokupa mari unoziva kuti kana ndikashaya mari kubhendi asi kuofisi kwangu ndinowana something. Ndakasiyiwa nhaka yamukadota yemadhirama iyi. Saka handina kuda kuisiya. Ndinoita muzvikoro vazhinji muzvikoro imomo vana vadiki vese vanondiziva. Pese pandinosvika unozwa vachiimba Chibhodhoro ziso, Chibhodhoro ziso. Ziso ndinomboekita futi netiri parwendo ndichiridza ngoma ndiri pamusoro pegomo. Saka ndinonga ndichizi ziso ndinoona mhandu dzinoda kurwisa mambo Chabvonga. Saka ndinozi ziso kana tiri parwendo. Uku ndisizi Chibhodhoro ukwamukadota.
saka ndiwanibvaimba uchiti Chibhodhoro ziso, Chibhodhoro ziso, mazuva manje. Saka muzvikoro ndinofamba muzvikoro mese ndichiita madhirama zvikuitika vanenge vachindidawo munogona kundidedza ikoko kuti ndizouya kuzoita madhirama pachikoro penyu.